Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye ndine makore 30 years ekuberekwa. So pandakauya kuno kumukoma ndainge ndine 26 years. Saka kubva ipapo handina kana kumbogara, ndakadzokera kumusha uye amai vakabva vazoisa chituko pamusoro peupenyu hwangu nekuda kwekuti ndainge ndakavatuka ndikabva ndavaudza kuti vainge vari muroyi. Saka nemudzimai wacho uyo wandainge ndichigara naye uyo akazokonzeresa kuti ndinge ndichizotuka amai vangu, takazosvika pakurambana. Saka ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti ndingaitawo sei kuti inini ndinge ndichigadzirisa ukama uhwo hwainge humboripo pakati pangu naamai vangu. So zvakaitika mukoma ndezvekudai: pandakauya kunoku kuJoni ndakamboshanda mukoma kabasa kainge katori nemari. Ndakangotumidzira amai vangu grocery only once, but nemudzimai tainge tichitonetsana panguva yacho iyoyo nekuda kwekuti ainge asingadi kuti ndinge ndichichengeta amai vangu, because akati uri kufanira kutanga watumidzira vabereki vangu something, because iwewo kunoku unondishandisa, unorara neni. Saka ndakabva ndangoita zvemusoro wangu ndikabva ndati ndainge ndichidawo mablessings aamai vangu. So takabva tatanga kunetsana nemudzimai kuzonosvika amai vangu vachizviziva. Saka iye ainge aina vamwe bhudhi vake avo vainge vachiita zveuprofita, vainge vatori nesowe ravo. Saka akabva azoti taifanira kuti tinge tichienda kumba kwavo vange vachinotibatsira. Takati taenda kuya, then vakabva vazotanga kundiprofita, vakabva vati ivo vainge vaona kuti amai vangu vainge vari muroyi, but nyaya iyi yainge yakambotaurika apo patainge tichiri vana vadiki. Saka ndakabva ndazongobatanidza nyaya dzacho idzodzo. Ndakazobvapo pasowe ratsano ndine dzimwe hasha dzisingaiti, but amai ndakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichivaudza. Mangwana acho manje ndakazoti ndaenda kubasa, then mukadzi wangu ndopaakabva azoudza kuti amai vangu vainge vari muroyi nekuda kwekuti tainge takatoudzwa nemuprofita kuti ivo vainge vari muroyi, but haana kuudza amai vangu kuti muprofita uyu ainge ari hanzvadzi yake, ainge akazvitaura kuti amai vangu muroyi. So inini ndiri kubasa, pavakatanga kutukana amai vaiforwardawo maaudios ainge achibva kumuroora wavo, iyewo mukadzi wangu achiforwardawo maaudio ainge achibvawo kuna amai vangu, zvekuti ndakazosvika pakuita confused. Amai ndokubva vagadzira group vakabva vati mwanangu ndikuda kuti unge uchizosarudza kuti uri kuda ani. Saka at the same time kwainge kuine rimwe group iro rainge rakagadzirwa naNatsano. Saka zvose izvo zvatainge tichitaura mugroup mukadzi wangu ainge achizviisa mugroup imomo. Saka ndakabva ndazoita confused. Amai pavakati chisarudza ka unoda amai vako here kana kuti mukadzi wako uyo wakasangana naye kuJoni ikoko. Mukoma nekuda kwepressure ndakabva ndangoexita group riya. Amai vakabva vatozviziva kuti ndainge ndasarudza mudzimai wangu. Saka amai vakabva vazondibloka. Mushure akazosvikawo pakuodza amai vangu mashoko ekuti muri muroyi, why is it pandakakutumidzirai grocery zvekare nemari, zvinhu zvangu kuno kuJoni zvikabva zvatongodhakwa, saka ndimi muroyi wangu. Amai vakabva vachema paya, ndikabva ndati ina handina kana basa nazvo. Nemudzimai wangu ndokubva taenderera mberi neupenyu, but nhumbu ikabva yaramba kubata. So mukomanashi nemukadzi wangu takabva tazotanga kunetsana. Zvino takati taunganidza zviproperty zvedu, then mudzimai ndokubva atanga kundiitira zvechihure. Ndikabva ndazonoudza vanatsano. Vanatsano vakabva vati muri kufanira kuti munge muchirambana. Ndikati aikaka vanatsano ndichiuya pano ndikuda kuti munge muchingondigadzira inini nemukadzi wangu. Vakabva vati kunyange bhaibheri rinotendedza kuti murume unofanira kuti unge uchirambira mukadzi wako chihure, nekuti ipapabva kana tikakuti uri kufanira kuti urambe wakangogara nemwana waamai vedu unozogumisidzira wamuuraya. Vanatsano vakabva vati iwe semukwasha watijairira apa hauna kureva, nawo wava kuuya uchitiudza kuti hanzvadzi yedu ihure. So ndokuzotorambaniswa kwatakazoitwa ikoko mukoma. Ndakatorerwa zvose ndikabva ndatanga kutambura. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino upenyu hwangu hwandinorarama hautombonzwisisiki kuti upenyu hwakaita sei. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira kuti ndingagadziritsawo sei nyaya iyi yakaitika pakati pangu naamai vangu. Zvimwe kuda zvinhu zvangu zvinokwanisa kuzondisunungukira. Please help me. Ari ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakatuka mai vangu kuti muri muroi. Yei, pakaipa. Ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana, ndine makore 19 years ekuberekwa. Ndakauyawo kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno it was because ivo sisi vainge vakati pani zvavainge vachida kuti vange vachitenga, then inini ndobva ndazodzokera nazvo kumusha, but bamukuru manje vava kuramba kuti ndinge ndichidzokera kumusha. Apa fiance wangu ari kundipa mazi pressure achiti chidzoka, saka ivo bamukuru vari kuti vari kuda kundipa mari yekuti ndinge ndichidzosera uyu fiance wangu, because iye so far akangoendesa mari inokwana iyo kuita $450 kuvabereki vangu. Saka banguru vakatoseka vakati, ko nai mai nini, ko muri kurasika pai, ko mu1 room, ko sisi venyu ndakavabvisira mari. Sisi vangu vakaroorwa mukoma, vakaroorwa zvemhando yepamusoro. Saka ivo vari kuti vari kuda tsvakira murume wekuti iye anokwanisa kundibvisirawo mari yakawanda, but zvakazoitika ndezvekuti ivo bankuru vakabva vazoti vari kuda kutanga vambondiravira, ndokubva ndazoita bonde navo. Saka so far ndiri kutorara navo bankuru. Ivo vari kuti mirai mani mainini, then kana ndazokupai pamuviri ndichazokutsvakirai munhu anozokuroorai, then tobva tazongoramba tichingozvara tose vana. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices. So iniwo ndakachengetwa nasisi vangu, ende pandainge ndichigara pamba pasisi taiwanzokutamba chikudo, inini ndabankuru vachitondibatisa chinhu chavo. Saka ipapapa vakabva vati ndini ndakakurera ndikakuchengeta, saka ndikufanira kuti ndinge ndichitombodya zvinhu zvangu izvi zvandakachengeta ndikaendesa kuchikoro, ndikabva ndangovapawo bamukuru. But now manje I am so addicted to him. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices. Ndoita sei? Ndopiwa mari here naivo bamukuru, ndobva ndadzorera mari iyoyo, because it is just $450. Ivo vane umwe muchinda wavo, muchinda uyu ane mari. Saka ivo vari kuti kunyangwe ndikaza kumitisa, but this guy is the one that is going to marry you. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mainini avo. Hey, pakaipa ndivo ama 2000 here, asi ngatitaurei navo amainini ava mucomment section. Hanzi bamukuru vakatoseka vakati sure ungaroorwa ne450 kosisi vako 1 zvandakavaroora nemazimari. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 34 years ekuberekwa. So mukoma pandakauyawo kuno kuSouth Africa ndakatanga ndichashanda as a maid, ende ndichishanda kudaro ndakabva ndazotanga kudanana neumwe mwana wemuIndia wepa next door. Saka iye akangoti one day ainge achida kutaura neni, ndokubva atazotanga kutaura paya. Mushure mekunge andiwana ndakagara zvangu panze pegate pepamba apo pandainge ndichishanda, ndokubva atataura akabva ati iye even though he was married to his Indian wife, but ainge achida kungonzwa kuti munhu mutema anotesta sei pabonde. Saka ndakabva ndaramba because I thought kuti it was a trap. Ndokubva andipa mari, mukoma akandipa bhanduru remari rainge rakatorepwa new money, it was 10,000 rands. Ndokubva ndagamuchira mari iyaya, ndakaichengeta mari iyi for almost 2 weeks ndisingaishandise, and each and every time ndaiti paya kana ndikangonzwa gate ravo rava kuvhurwa, neniwo ndaibva ndabuda panze because taiva ne-eye communication yedu yatainge tichiita. Saka pandakaona kuti this was not a trap, ndo pandakabva ndazotanga kudanana naye. But muIndia uyu ini pandakamuudza kuti I loved him with all of my heart, ndokubva tanetsana paya, ndikabva ndamubvunza kuti was I wrong, akabva ati yes you are wrong because inini I only love my wife, you are my prostitute. Akabva ndiudza kuti ndainge ndiri hure rake, ndikabva ndati saka kana ndiri hure rako chinditsvakirazve vamwe vanhu vandinenge ndichihura navo, because inini I thought kuti iwewe neni tatova boyfriend and girlfriend. Mukoma one day
akabva azondidana ndokubva ndazopinda mumotikari make. He then took me to his friend's house. Ndakati ndasvika kuya hey mukoma nashi ndakasvika kuine varume. There were 8 guys that were there that were from Pakistan. Varume ava mukoma ndakabva ndazonzi ndinge ndichiita bonde navo. Ndakaita bonde navo usiku hwose but vakabva vandibhadhara. Saka mushure mekunge vandibhadhara mukoma, the following morning ndakati ndaverenga mari yandainge ndiinayo ndikabva ndatoona kuti ndainge ndatorova ka 16,000 rands kangu because vakandipa ma 222 per person apa vainge vasingatombogoni bonde racho. Ndikabva ndatoona kuti ko zvainge itori quick money. Saka ndakabva ndazotanga kuhura navo varume vaya vekupakistan. Zvekare ndichihura naye murume uyu wepanext door kuzosvika ndichizosiya basa because mari yandainge ndichiwana mari yacho yainge yakawandisa. Then ndikabva ndazotsvaka hangu accommodation somewhere else but ndakangoraramba ndichingoenderera mberi ndichingodanana navo varume ava ndichingohura navo. Saka now panext door pepamba apo pandinogara, pamba apa panogara umwe mudhara uyu achembera anoita sekunge ane dzakadambuka so. Saka mudhara uyu one day akabva azondiona ndichiexercise, akabva azondimisa ndikabva ndamira paya ndokubva andiudza kuti I have a beautiful body. Ndokubva andiudza kuti iye anoda kuti ndinge ndichizova girlfriend yake but mudhara uyu akura mukoma atori zvekuma 72 years ikoko. So mudhara uyu iye ari kuti ari kuda kundiroora. Zvino vedare ndoita sei? Ndororwa naye mudhara uyu here or should I just let this one go? After I slept with him akabva ati this was like the best sex that he has ever had in his life. Saka ava kutoda kutondiroora. Ndomutorera advantage here ndobva ndangororwa naye mudhara uyu atova padhuze nekufa uyu. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndiri kurarama ndiri kunoku kunyika yevatorwa nemudzimai wangu. Saka munin'ina wangu last year akauya akabva ati mukoma ko tadii tangotengesa stand yasekuru nekuti sabhuku ainge ava kutoda kutorova sabhuku deal obva atengesa stand yasekuru because yainge yagara kwenguva refu pamba pacho pangori padongo. Ndo zvakazokonzeresa kuti tinge tichiita zvinhu zvedu nekukasika ndokubva tatengesa but ini ndainge ndisingadi kuti stand iyoyo inge ichizotengesewa but takabva tazoinamatira stand iyoyo. Munongoziva kuti semakristu tinongoti kana tikanamata tobva tatozviudza kuti zvinhu zvose zvagadzirisika but mukoma pastand apa pane zvakawanda zvakaitikapo pastand ipapo nekuti tinotoziva kutoti pastand ipapo pamuzinda pezvikwambo zvose zvedzinza zvinogarapo pastand ipapo patakazotengesera. Umwewo uyo akazouya nemunin'ina wangu, uyo akazounzwa nemunin'ina wangu achinzi ndiye ainge achida stand iyoyo. So mukoma nashi ini ndainge ndisingadi nekuda kwekuti zvinonzi sekuru vangu ivo pavakaroora gogo vakabva vazonzina gogo vaifanira kuti vange vachiuya kuzovakira kumusha kwagogo. Saka sekuru vakavakira kumusha kwemukadzi ende vakabva vatotanga kadzinza kavo ndokubva vazonzi vainge vakaenda vakanotora mishonga yekusimbisa musha zvekare nemishonga yekuti vange vachizoita zvipfuwo zvakawanda. Saka hanzi mishonga iyi yakazoshanduka uye mukutokura kwedu taigara tichiona nyoka, taiwanzokuona nyoka imwe yeblack. Nyoka iyi yaiti kana nhasi ikaonekwa pamba pedu then mangwana yobva yazoonekwa pamba pavatete, umwe musi yobva yazoonekwa iri kumba kwana bamunini. Saka nyoka iyoyo ndo yainge ichinzi ndo chikwambo chacho, chidhara chacho, chikwambo chainge chiri chasekuru. Saka sekuru vakabva vazotiza musha kwavo ndokubva vazovaka zvekare umwe musha. Saka pamusha paya pavakatiza pakangosarawo pari padongo. Then sabhuku manje akabva azotanga kucomplain achiti ainge aine vanhu vainge vachida kutenga musha iwoyo. So takabva taona kuti kana tikangotendedza sabhuku achitengesa musha iwoyo taikwanisa kuzovharwa. Tikabva tati isusu regedzai tinge tichizvitsvakira munhu kwedu then tobva tazoenda naye kuna sabhuku. Saka muchinda uya takabva tazoenda naye kumusha ndokubva tamuratidza stand tikabva tataura nasabhuku. Sabhuku akabva azotiudza mari yaainge achida. Saka last year ndo patakatengesa musha uyu tikabva tautengesera muchinda iye ende nazvino muchinda uyu atori busy ari kuvaka but munin'ina wangu akabva azouya achindiudza hope idzo dzaanogara achirota. Iye akati hope idzi akatanga kudzirota muna December
paainge ari kumusha. Hanzi akarota sekuru vachimuti ndiperekedze muzukuru wangu, ndokubva azotanga kufamba achienda nasekuru. Saka mukuzonofamba iye akabva azoona kuti vainge vaenda paya pamusha uya wakatizwa nasekuru. Ndokubva sekuru vabva vati ndaona kuti mapinza mutorwa mumusha mangu, but ndoda kuti munge muchiudza mutorwa uyu kuti ini handingamutendedzi kuti ange achigaramo mumusha mangu umu. Kana akaita nharo dzekugara mumusha mangu akaramba achivaka, zivai kuti vana vake vose vachapenga. Saka ipapo paakandiudza nyaya iyo, ndakabva ndati shamwari, usamboudza munhu uyu hope idzi dzawarota, nekuti mari ini sezvaunoona kuti mari ndakatoshandisa. Saka takabva tangosarudza kuti tinge tichingonyarara, but iye ari kuti ari kungoramba achirota hope idzodzo. Uye zvekare ndine mwana wangu mukoma uyo akatombonzi paainge ari kuchikoro, hanzi pfungwa dzake dzakamboita sekunge dzainge dzarasika. Ndokubva ndatofonerwa naticha vacho vasingatozivewo kuti voita sei, but mwana hanzi mushure mekunge aita sekunge pfungwa dzake dzainge dzarasika, akangotanga kungojova semunhu ari kuda kubudirwa nemudzimu, ndokubva atoita right. Saka pane zvose izvi zviri kuitika, saka pane zvose izvo zvakaitika, isu takabva tangonamata tikati zvapera. But munin'ina wangu ari kungoramba achingorota hope idzodzo dzekuti ari kufanira kuti ange achiyambira uyo muchinda uyo wacho watakatengesera stand kuti ari kufanira kuregedza kuvakapo pastand ipapo, nekuti kana akaramba achiita nharo then vana vake vose vachapera kufa. Handizivewo kuti vedare renyu vachandibatsirawo sei, but ndiri kutsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu. Stand iyi takaitengesa $4,000, then sabhuku tikabva tamupa 500. Imwe yacho takazoti tichida kupa vehukama vakabva vairamba. Akangogamuchira mari iyi ndevamwe bamunini, tikabva tavapa $200, but vamwe vose vakaramba nekuda kwekuti vanoziva kuti pamba apa musha uyo wainge wakatizwa nasekuru une zvinhu zviripo zvinorema. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo mukoma kana maposta nyaya yangu, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Nemi zvazvakangooma hazvo vedu we. Hanzi takatengesa musha wezvikwambo pakaipa. Regedzai tibva tienda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma Nashi, I love listening to your confessions. Ndiri musikana nemakore 25 years ekuberekwa, ndinogarawo muSouth Africa. I love online dating. Ndinokumbirawo mubvunze vedare renyu if they know online dating apps ane varume vasiri stingy, vasingaomeri kupa mari kana uri murelationship navo, because the ones that I have, they are all stingy and not serious. Please notify me when you have posted. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section.